Unozwa zvimwe zvisonokanganisa hako panyaya dzekubika ndokutemba. Zvese here kahwani mukana. Oda hey. Unombozvibika sei zvako? Musha. Ati ungochimboshora usati wagara pasi uchiti watiri kubika manoodles ekupa anenge akadai. Yewo ukandabika manoodles acho wakuita kunga amena. Mira. Zvinonaka zvidongo vemhanya pasi. Am I allowed to kiss you? Unogona kubika sha. Taura chokwadi imba inoika. Iri kusimbisa nezvaunobika. Taura chokwadi. Ndozviita kuti tigare mumba. Zvibikwa zvako. Chitiwo bebongo, thanks. Ndinozviziva kuti wedhiro rinonetsa kubuda mukana mangu. Thank you my love. Mira ndikukise paya. Thank you my love. Wakati panokuita sei? Panoita kuti ndikangane zvese zvandakarayirwa namama nenyaya dzevarume. Zvese. Amene zvandinonzosundika kiso mura handinokangana. Mama makati chii paye? Makati varume ichii varume. But unobika kosha. I wish dende ine nguva waitonzisawo zvimaresipi zvako.